Mukomana anonzi Nick Mangwana achizoatakiwa zvakanyanyisa, vanhu vachiexposa vachiti aiwa, ukaona munhu akunzi ari incompetent nevanhu vasiri incompetent, chimbofunga kuti incompetence hwake huri to what extent, hwakakora to what magnitude. Mashoko auya achiudzwa Nick Mangwana muzara nhasi anofanira kugara pasi ofunga kaviri, ombofunga kuti but why people say that, anofanira kutorevisa. Sanambira mashoko anobuda chinyogwa ataona kuti aiwa, people they really know the truth, they really see, vanonyasa kuona kuti aiwa uyu munhu ari kukanganisa anofanira kuchinja, nemunhu anenge achiudziwa must follow suit. Sanambira mashoko amuda nyogwa panapa ndobva subscribe or like or turn the bell icon. Tienda paendo yapo give vanyora chiti, if you find yourself being accused of incompetence by a boss who himself is the epitome of incompetence and has led his country to the highest inflation on the planet, a currency with a QR code, mass starvation, mass unemployment, mass misery, and turned a once great nation into a regional headquarters for international cartels, human traffickers, money launderers, and neo-colonialists. If you find yourself being called incompetent by such a person, then you must know that you are indeed a rare breed. Anobva posta Nick Mangwana. Zvatoona kuti aiwa apanyasi kudzwa magara moyo ekuti kunyange iye achimanzwa anyasi kuona kuti panapa he must transform himself, anofanira kuchinja kana uri unhu hwake. Mashoko anouya achitaurwa panapa achinzi aiwa Nick Mangwana anofanira kuva competent. Zvari kuita kana ma-acts of corruption anenge ari accused of, nematenders anenge achiziva kuti kunyange nepublicity anenge achiita, anenge achinzi aiwa anenge achipublicize information zvisiri izvo. Mashoko anouya achiudzwa mukomana wacho. Potudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko auya achiudzwa navakomana ava. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu. So subscribe or like.